tinokukwazisai mose kumatima naose enyika. Zita rangu ndinonzi Mbuya Secha. Ndiri mutakuri wematare. Ndinotenda kuchivanhu. Ndinotenda zvekare kuchinamato. Ndakazvarwa mukati medzinza rinoita matare echivanhu. Rinobikwa mabira makuru. Rinobatsirwa vanhu kuburikidza nemiti. Ndakazvarwa mukati medzinza rinoita zvechinamato. Ndinotenda kuchivanhu. Ndinotenda kuchinamato. Ndiri muzukuru wemadzimambo. Ndiri muzukuru wevatungamiriri vechechi yeZioni. Ndiri mukati mechirongwa chekubatsirana nehama neshamwari kuburikidza nematambudziko akasiyana siyana avanosangana nawo echivanhu. Ndinofamba mukati mechirongwa ichi ndakatsigirwa nevabereki vangu. Ndinofamba mukati mechirongwa ichi ndina baba vangu sekuru vamuratidzwa. Ndina baba vangu sekuru vamakadhi. Ndina sekuru vangu vamaziti junior mutungamiriri weZioni. Ndichenderei ndifambe nemi mukati mekuno kuyambutsai. Hakuna dambudziko risingagadzirisiki mufunge. Hakuna chirwere chisingarapiki. Ziva mudzi wedambudziko rako ndiko kuti ukwanise kurikunda. Zvingava zvikwambo, kungava kuroyiwa, urwere panyama usingaperi, wendambirira, unopera mufunge. Chakakosha kuziva, chakonzera dambudziko rako ndiko kuti ukwanise kurirwisa. Vose vari kusangana nematambudziko akadaro, ndibatei, ndikusanganiseiwo nevasharuka vangu, ndikusanganisei nemadzisekuru angu, ndikusanganisei nana baba vangu, mubatsirikane mufunge. Cancer inorapika mufunge, as long isati yapiswa kana kuchekwa. Zvirwere zvese vana BP, vana shuga, zvese zvinorapika mufunge. Tine vanhu vakanzi havarohwe mukati meupenyu hwavo. Tine vanhu vakanzi havasi vakabata vana. Tine vanhu vakanzi mukati memhuri yavo gore rega rega kunofa. Zvese zvinogadzirika izvozvo mufunge. Kune vose misha yose iri kutambudzika nekuda kugadzirisa midzimu yavo. Makasununguka kundibata, ndikusanganisei neshasha dzangu, vana baba vangu, vana sekuru vangu. Gadzirisai upenyu hwenyu. Upenyu ndiwe muridzi wawo sedunga munhu. Hakuna rwendo rusingasviki. Hakuna dambudziko risingagadzirisiki. Mukwizwa unotsura matero. Zvauri kusangana nazvo izvozvo, ramba wakashinga. Svika pandiri ndikusanganise nevabatsiri nevasusukidzi. Zvekare ndinokwanisawo kukutakura nemagonere andinoita.